Vadikani, mufaro wangu zvakare kunge tiri tose pamusi uno, zuva rino, vhiki rino, mwedzi uno tichikurukura. Tinokutendai, regai ndimbokuudzai kuti tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri. Asika, tumirai kamacomments enyu kaya. Tumirai nhunha dzenyu, tumirai zvinokufadzai kuti tizive kuti tiri kubatana tiri pamwe chete. Muchikamu chino regai tipe kutenda kwakaperera kune dandemutande inotipa iwaya masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Vadiwa vatariri nevatereri, nedandemutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Tiri kumbodzitora tsumo katauriro kaita vakuru vedu vakawanda asi vachitaura zvine udzami. Vamwe vangashame kuti aa ko zvino kana maita tsumo vana vanodzinzwa here? Aiwa, ndosaka katiri kudzitsanangura kuti ivava vari vana nhasi, mangwana ndo vanenge ari vana sekuruka. Ivo vamuri kumbodaidzana murudo kuti bei bei, mangwana ndo vanenge vari ana sekuru nanambuya, handiti? Saka ngavazive zvamangwana. Tsumo yedu yatiinayo nhasi yatasumudza ndeyekuti royera kure, vemunharaunda vagokureverera. Kurevererwa tingati pachirungu kuwitnesserwa, kuti kana uchinge waita chinhu, munoziva kuti kana munhu akaita chinhu anenge achiti, ah, bvunzai nhingi, handina kuzviita ini. Kana mukabvunza nhingi anozviziva, ndiko kunonzi kurevererwa ikoko. Saka kana tichitaura nyaya yekuti royera kure yakataurwa nemadzisekuru edu, isu nevechidiki variko mazuva ano, kana takatora kachirungu kuroya, ndo nyaya dziye dzewitchcraft, nyaya dzeuipi. Asi vakuru vedu vanga vasingatore, vasingataure uroyi hwewitchcraft. Vakuru vedu vaitaura chinhu chese chakashata. Chinhu chese chakashatwa, chakashata chinonzi uroyi. Unogona kunge ari mazwi auri kutaura, vanhu vanogona kugutsura kuti aya mazwi ndeuroyi, aya haasi mazwi akanaka, kana maitiro aya haana kunaka, maitiro euroyi aya, makuvadziro aya ndeyekukuvadza pauroyi. Ndo zvaitaura vakuru vedu, kungorakidza kuti chivi chese, zvakaipa zvese. Asi vaipa kurudziro ka yekuti itira kure kuti vemumuzinda vagokureverera, vemunharaunda vagokureverera. Apa vakuru vedu vanga vasingakurudziri kuti vanhu vaite musikanzwa. Nyaya yanga iripo ndeyekutoti regedza kuita musikanzwa, nekuti kana wapiwa zano rokuti itira musikanzwa yako kure, kwekuti unoda kuenda nendege, unoda kuenda nebhazi, unoda kuenda nechitima, unoda unozviitirei? Hauchaita, handiti? Nekuti zvinenge zviri kure kure newe. Saka isusu tiri kuti regedza uipi, regedza musikanzwa, kuti vakakupoteredza vanozomira kuti haa, hamusati maona here vamwe vanhu vanongoponeswa nenharaunda? Vanhu vanogona kutaura kuti munharaunda medu, mumugwagwa wedu watinogara makabiwa, asi tiri kufungira kuti John ndiye akaba. Mumwe munhu anoponeswa nevanhu vaanogara navo, kunzi haa, kana ari John habi, aiwa, haa, John habi. Warevererwa nekuti unhu hwako hwaunoita hwakanaka. Hakuna ikure mazuva ano, hakuna kure. Zvandiri kutandadzana nevakawanda izvozvi nhasi, tiri kutandadzana nevamwe vari kure kure kana tichitarisa makilomita, asi kana tichitarisa upenyu hwanhasi hapana ari kure. Tiri kutandadzana nevari kunyika iyi, tiri kutandadzana nevari muno, tiri kutandadzana nevari muplaneti ino iyi yese, vari kupi nekupi, nekuti vakuti the world is like a global village. Hanzi nyika yese rakunge dunhu riri maoko. Saka hapasisina zvakavandika, hapasisina zvekuti kure. Saka tadzokera kutsumo yedu iyi, ndeyekungodzidzisa vanhu kuti kana uchiba, chirega kuba ka, kuti vanhu vagokuziva semunhu asingabe. Kune vamwe vanoba zvekuti kana chinhu chaasingashandise anoba zvinenge zvishaya, kana chinhu chaasingashandike, chaasingashandise anotanga ambochiba ozochirasa. Ongororo netsvakiridzo inoera kuti kana kuri kuba kuya kweshavi, munhu akapinda pamusha wenyu, pamba penyu, chiya kashaya chekuba, anoba kana ivhu woisa muhembe ozonorasa kumberi. Saka izvozvo ndo zviri kunzi nevakuru vedu, aiwa, itira kure. Kure hakuna kure, tawirirana kuti pasi rose hakuna kure. Saka nyaya iripo ndeyekuti ngatiraramei, ngatiraramei murunako, ngatiraramei mukuvavarira kuita zvakanaka. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vanonyepa zvekuti munonyatsoshaya chaizvo kuti angaita sei, rinotori shave chairo iroro rokunyepa. Vamwe vanonyeba Vanotapudza chokwadi panyaya iripo. Vamwe vanonyepa vanowedzera panyaya iripo. Aya ndo mamwe manyepero aya. Asi kunyepa kune mhando dzakasiyana siyana, asi kune vamwe vane unyanzvi, vanotyisa, vanovaka nyaya, kuvaka nyaya isina kumboitika, kutanga kutaura kuti zvakadai zvikazodai zvikazodai. Vanhu ivavo vanotaura nyaya dzakadaro dzekunyepa, mufunge vanhu vanotovadaira nekuti vane zvipo zvekuti munhu anonyatsoti haa. Vamwe vanobva vatanga kuchema nokubuda madziwa nokudini, asi vachiziva zvavo kuti vanonyepa. Asi tsumo yedu iri kuti revererwa nevaunoshanda navo, revererwa nevaunogarisana navo, revererwa nevari muukama hwako, nekuti kana warevererwa nevari munharaunda zvinokupa makomborero, zvinokupa ugari hwakanaka. Kuito chinombokonzera musikanzwa chii nhai? Chinombokonzera musikanzwa chii? Vamwe vanoti kusakudzwa zvakanaka kubva mumhuri dzedu. Vana baba, vana mai, vana sekuru nana mbuya nevatariri vevana tine basa mumaoko edu, nekuti kana vana vakudzwa vasingazive kuti ichi chakashata, ichi chakaipa, munoona nhamo nokuvareverera ka kuti aiwa haana kumbozviita, iyo mozopedzisira monzwa kuti ndini ndakazviita. Saka isusu tiri kuti ngatiedzei kukudza vana vedu zvakanaka. Ngatikudzei vana vedu muzvitendero. Zvitendero, munosarudza chitendero chamunoda nekuti zvitendero zvakazara pasi pose. Asi chatinoziva ndechekuti zvitendero zvakawanda zvinodzidzisa runako, kusumudza mhuri munhu zvakanaka. Zviri kunzi royera kure. Kuroya hakuna kumbogara kwakanaka. Kuroya hakuna kumbogara, nekuti unogona kuroya. Kune vamwe vakaurayisa vamwe nemashoko, uroyi ihwohwo avakataura. Vanhu vanosvika pakurwa, vanhu vanosvika pakupondana, watoroya. Iwe unenge uchiti aiwa ini handiroyi, nekuti uri kufunga uroyi uye huri usiku hunotaurwa, kana kuti hunotaurwa kuchirungu kuti vanofamba nemabhurumu, vanofamba netsero, vanoita sei. Hazvisiri izvo zvinotaurwa netsumo dzedu. Isu tiri kuti tsumo mutauro wakawanda, asi unoreva zvine udzami, unoreva zvine udzami. Kana vana vedu vakura zvakanaka, zviri kureva kuti vabereki ava, vana mbuya nana sekuru, vapa chitanda kuvana vavo vasikana nevakomana. Vana vedu vasikana ava vapa chitanda chakanaka kuvana vavo, saka nenyika inoita zvakanaka. Ndosaka muri kunzwa zvekuti munobva matoziva kuti mwana wepapo ndiye anoita zvemutoriro, wepapo ndiye ari kuita izvozvo, zvepapo zvakazodini, zvikunzi regedzai kuita musikanzwa. Ndosaka vakuru vaiti royera kure, iko kusina kure, nekuti kwese kwese zvinonzwika. Kure kwemeso nzeve dzinonzwa, kure kwemeso, nokuti iwe unofunga kuti wakahwandaka, hapana panohwandika mufunge. Nyika yanzi radunhu rimwe chete, saka zvauri kuita kwauri ikoko unotozikanwa, zvauri kubata kwauri ikoko zvakanaka here? Saka ngatibatsiranei. Kana tiri mutsika nemagariro tinoti kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Mwana anokudzwa nenharaunda. Ukaona mwana achiita musikanzwa kunyange asiri mwana wako, waita sei nazvo? Wabatsira here? Kana usina kubatsira, watoroyawo, nekuti vamwe vanenge vati iye haasi mwana wangu, ini regai musiyane nazvo, kwamai ake kana zvii zvavanoda nababa wake, ee ndikazotukwa. Hanzi ngatisatyei kana tiri kuita zvinhu zvakanaka, ngatimirei nechokwadi, nekuti dzimwe nguva unomonyongodzwa, unomonyongodzwa kupedzera wabvuma zvinhu zvaunoziva kuti hazvisiri izvo. Kune vamwe vari kumajeri vakabvuma mhosva dzavasina nekuti vanga vaiswa mukona. Kune vamwe vakarohwa, kune vamwe vakaparadza misha, kune vamwe vakaita sei nekuti vanga vaiswa mukona yekuti vakatadza kubuda imomo. Saka tsumo iri pano ndeyekuti zvese zvakaipa dai taedza kutapudza. Vamwe vanoti ko zvakaipa ndezvipi? Ndo zvimwe zvadapa mienzaniso, zvikuru sei kunyepa. Kunyepa kwaparadza ushamwari, kunyepa kwaparadza mabasa, kunyepa kwapara. Vamwe vanotaura kunyange rufu rusipo, vamwe vanotaura kurwara kusipo, vamwe vanotaura kubhinywa nekunetswa kusipo, vamwe vanotaura zvisina kana kumbooneka. Izvozvo ndiwo uroyi chaiwo. Saka tazvitsveta apa. Tikataura zvakare muenzaniso wekuba, kutora chausina kupiwa, Kutora chausina kushandira, kutora chisiri chako handi chinhu chakanaka. Kusakudza uroyi. Uri kuona kuti ava vanhu vakuru kwandiri, ava vanhu vakuru izera revabereki vangu kana kuti rana mbuya vangu kana kuti remadzitateguru angu. Aiwaka, tinokudza, ndizvo zvakatiri vanhu vatema. Tiri rudzi runokudza. Avo ndivo, uyo ndiye, tine musiyano iwowo. Saka kana tataurirana kudai, indii ndichida kuti patinenge tichitaura kudai, imi muchikandawo macomments enyu ka, muchikandawo macomments kuti tinzwe kuti munofungei nenyaya yatiri kutaura iyoyi. Tataura kuti hapana pekuhwanda nekuti nyika yatinogara iyo inonzi Earth, planet Earth imwe chete, saka pekuhwanda chaipo hapana. Ndosaka muchiona dzimwe nyaya kana zvimwe zvinonetsa zvinomboita kana makore pasina anoziva, vanhu vozoshamiswa kuti ah, heya, zvazobuda kwapera 20 emakore. Hakuna chakavandika pasi pezuva. Saka ngatiedzei kuvavarira kuita zvinhu zvakanaka, tibve pauroyi hwese. Vana wanda zvakawanda, imi neni munotoziva kuti ko zvimwe ndezvipiko. Saka ticharamba tichingodzitora pfunyengi tsumo idzodzo, tichinzwa kuti tinodzidzisana sei. Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera, vadikanei, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kuendaka tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanga vachitipa iwai masaisai ekuti tigone kutandadzana nedande mutande. Zvaendeka. Mai Chisamba Show is powered by dande mutande. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo? Ndini wenyu Dr Rebecca.